Apostle Steve Jengeta. Iwe, havasiri vo vechechi inonzi Faith Worship Tabernacle International. Havasiri? Ya, tikoko. Ya, ndiwawo. Solomonika. Pastor akatoenda, akatoriona kaini. Rakatonyorwa kunzi, will be in Western Cape Town, Cranford Chain Assembly, service yao iri kutanga na 2 p.m. ichipera na 5 p.m. mangwana, Saturday, handiti? Sunday, ichatanga na 9 a.m. ichipera na 2 p.m. Saka yo kana uri kuti uri kuenda ezvinozvirikuona times angu dziri kuti 5 p.m. Asi amen kana uchienda hako nendege uri kuenda nendege here Solomon? Ndege handi kwanise umwengu aina kusimba zvandikutoita pandikutoita zvebhazi. Ya mabhazi wakazotora pasipoti? Pasipoti handina. Chatuta shukuto jamba, kutongo toro nuwa kumana wa nuwa chungu wa nuwa chuto jamba tu jamba tisipa. Solo Monika, shaunengo chatirumiru wane makarwe, kana neshumba msango umuchi jamba boda kutushike ku Cape Town. Cape Town habasi panoka, uchienda kungono tinduda kuno atenda service, ya Faith Worship Tepe niko international. Ike iri muno muno msibabu wani? Iri mamono. Solo Monika, jando kwanza ukubatira na shuma nangu. Ndezve kuti izvezvi chitendeuka onoisa bhegi rako mumba otora foni yako ochifonera sekuru vakwe iwewe vari ku Cape Town ovaudza uchivataurira kuti Faith Worship Tabernacle International Church ichange ine service mangwana ku Cranfontein Assembly handiti service yacho ichatanga na 2 p.m. ichipera na 5 p.m. yemusi yesatatu. Yemusi yesande inotanga na 9 a.m. ichipera na 2 p.m. Ehe, voenda vanoparidzirwa na Apostle Steve Jengeta, moyo wako ufara. Plus une hama dzako dzakawanda solo dziri ku Western Cape Town uko. Haungatambureka. Faith Tabernacle International Church ine ma assemblies akawanda. Ine iri ku Robertson, Robertsonika kwa kuchembera. Elsis River. Yemenas. Ma assembly avakawanda hataurike ningirikini solo. Vanhu vochienda unorumbidza Mwari varikoko. Iwe uchinamata uri kuno Zimbabwe. Panoti ujambe bhodha uri mweni makaro. Munoziva so. Vagutuka. Machondivhura pfungwa. Ipapa pakapa. Ndinotozvipira. Saka zvandakuita ndezvekuti ndakufonera sekoro. Ndoda kuti imimi chiatenda service. Then isisi wozotinamatira kunoko. Ega. Aiwa vanokunamatira. Zvakaoma. Vagotoka itai zvamuri kuita. Regai ndivakutomotora zvangu pedhuri rangu ndipeita konjani. Sikana, munhu wamwari munhu wamwari chokwadi. Chokwadi murume mukuru kutozvipira kuti ndorumwa zvangu nemakarwe. Chero ndaatenda service ya Apostle Steve Jengeta. Munhu wamwari. Munhu wamwari chokwadi.